Manhoko akanaka wana Mhanduwe hedzinoi nhau dzozuva ro 11 mwedzi waChiwabvu. Nyika yeChina yobatsira Zimbabwe nomuchina yamazuva ano inokwanisa kuziva vanhu nokuda kwousu hwavo. Michina iyi inowanzoseenzesiwa kuziva vanosikinyatukono pabodzi pono kundoziva vanhu wese munyika. Nyika yeChina inoseenzesa michina yegosimbaradza utongi hwayo. Kambani yokugadzira michina iyi yamazuva ano yeCloudwalk yakatonyorerana pasi chibvumirano nehurumende kuti igoisa michina yokuongorora vanhu iyi munzvimbo dzinoseenzesiwa noruzhinji dzakadai somuzvitoro, zviteshi zvemabhazi nomahofisi ohurumende. Vanopikisana nehurumende wava kushira kuti vanogona kunge wave nyore kuti vakumbiwe nokubatiwa nehurumende kana paine kupokanai kwavanenge waita nawo. Wana weZimbabwe onyora gwaro rechikumbiro kuhurumende yeBritain kuti itorere mutauriri wehurumende pasipoti yache pabodzipo nomhuri yache. Niki mangwana ari kuseenza nehurumende mukushora kodzero dzevanhu, izvo zvinova zvasunda vanhu kuti vaise gwarori padande mutande. Chikumbiro chavochi kana chikangwika, mhuri yaNiki mangwana inogona kubenutsiwa kunyika yeZimbabwe pabodzipo nogotorerwa uzvarwa hwenyika yeBritain wainahwo. Zvichatora kunetsa kuti hurumende yeBritain ibvume chikumbirochi nokuti inozivikanwa nokukudza kodzero dzevanhu dzokuti vakugare pabodzi nomhuri dzavo, ukuwo inonga ichidaba kugotsamisana nehurumende yeZimbabwe pakutorera Nick pasipoti yache. Tichandoramba takalinga zvichabuda munhau iyi. Wana weZimbabwe woramba vari kundotsakatikira Britain wachindojiwa nochirwere chodziwa mupengochi. Mumagwaro aburitsiwa novari kuverenga vanhu muBritain kuri kufungiwa kuti wana chiremba nowakoti novamwewo wana weZimbabwe wava kusvika 40 kureketa kuno wapfa nochirwerechi. Kuti sei chiri kuita kutsvaira matsvairiro akadai tiri kuziva asi zviri kurwadza nokuti dzimwe dzimba dziri kugosara dzakapfikiwa, dzimwe kundosara wapwere wega pachiribe hwakuru. Britain ndiyo imwe yonyika dzakatizira wana weZimbabwe kutanda kwaita kushupa upenyu munyika yedu. Toringadzo pasi rese, wamwe watenzi waive ndiwo wakaparamura kupondiwa kwovazhinji munyika yeRwanda mugore ra1994 wabatiwa wari kuFrance. Wakatsanwa wakange watochinja mazita avo wachigara kunyika yeFrance kubva kutizai kwawaita makore 25 adarika. Mhosva dzavo dziri kusanganisira yokuva ndiwo waigopa mabheura nopfuti dzaiseenzesiwa kuponda vanhu vorudzi rwechitutsi. Boka romhondi ragoseenzesiwa naiye Feri Kabuga rainzi Interahamwe uye rakaparadza vanhu zviuru 700 mumazuva 100 bedzi. Tichamirira kuti aendesiwe kudare romhosva ropasi rese riri kuHague kuti agotongiwe ikweyo. Kambani huru yondege pasi rese yeEmirates iri kuita urongwa hwekugobisa ndege dzerudzi rweA380 zvachose musure mwedzi waMupengo. Kambani iyi iri kuda kubisa ndege 10 dzega dzega nokuti iri kushira kuti mitemo ichagona kuchinjiwa zvakanyanya zvinozowatadzisa kuita mari kana wakaenderera mberi nokushandisa ndegedzo. Dziwa mupengo risati rasvika, ndegedzo dzaitakura vanhu vanosvika 520 asi vari kuringira kuti vachagoderedziwa kana dziwa mupengo rapera. Tichindoripa dziwa mupengopo, dziwa mupengo rabisa chiri kuusu kunyika dzokumabvazuva kuAfrica. Nyika dzauye nozvikwereti zvinopfuura mabhiriyoni 2 emadhora ekuAmerica kubva mumwedzi wakukadzi. Izhinji yomari iyi yakagoseenzesiwa kugopa vanhu zvokuti vayamurike pakuoma kwaita upenyu. Zvakandodarozvo, dziwa mupengo rabva rasiya nyika dzaparadzana zvichitevera kupfikiwa kwaita mazambuko nonyika yeKenya ichipfikira Tanzania noSomalia. Ticharamba takaringa kuona zvichaitikako, asi kwanyasi toperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe onhawo.